Rikiti Vu Tuesday 3 September 2024 makabatireko vatereri manyama icho kwadi muri ya Zimbabwe rikenda pina ndiri mukati mekureva mukati mekufafadzana kutsudzura dziri kuitika matima na wase nyika ino rega ndingoti mamukaseiko matima na wase nyika ino vana veZimbabwe nepasi rese kunopinda mungwapitie denga uko kuJerusalema kune vanakomana vatsvene vanotaura nemuzukuru wangu kusanganisira vana Nikodimasi nananiko muzukuru Leviticus Simon Peter Mother Mary Rikiti Vu nyaya dzati kutaura mukoma kepo tene muri yeZimbabwe vari kutaura vari mukati medziva remukagwa kuti vachingeta kupinda mumweya mukati memngwambe chedenga mukati medongwe rechirekere chiyomwe saka muri yeZimbabwe gadzirire kugara pamuri ipapo vari mukati medzimotokari isai masiti bhose vakagara mungoro nyatsofamba misina mapambo famba ine ngoro yakatumirirwa kumberi vane motokari dzisina mabreaks musagara madzimutse kana muchiziva kuti adzimire chitima cheNational FM chinokugara chichienda hachinei kuti kuri kunaya kuri kutonhora kuri kuvhuvhuta kuri kupisa kune mweya enyoroshi wiri binifu wakachiwe makemeniki ndokusaka ikazoshevedzwa kuti the whole nation on one station paka muri yeZimbabwe ndine nyaya yepa Epworth Tony Park handina kukukanganwai mbavha dzakaenda kunoba asi kwakazowanikwa mbavha yakarara iri pasi ine matifi ine masola mablanketi apo yachikorwa gumbo yakagara panga pasisina mweya wekutiza panga pasisina uchenjeri akarara ari panzvimbo akaunganidza zvinhu izvi Epworth Tony Park tamba ine street mbavha yakachikorwa negumbo baba pati ndokusaka tauya nacho takachipakata muri yeZimbabwe ndine nyaya yekuhwedza yebenzi kana kuti munhu anorwara nenjere akafa aita kuti kutaura kuno kwatiri kuita paite vanhu vanokwana kuita 4 vanogara pamba pari kunzi pakaroverwa munhu plus 1 mwana vasingagari pamba 4 ne1 mwana wepamba ipapo ane pamba pakasvikwa nemunhu anorwara nenjere akazama kurwisa motokari yairipo muridzi akabuda panze akarova muridzi nesimbi kusvika mwana wacho abuda pakazoita vanhu vakazobva kunze vakabatsira benzi vakarirova benzi iri rakazofa kune vanhu vari mukati mutemo unoti musatonga mega vakasungwa asi ndichakuudzai zvakaitika panyaya iyi ihwedza iyi ndine nyaya muri yeZimbabwe yekuDarwendale yemurume akatora mukadzi akaisa pamba iye abva mukufirwa nemukadzi pasati vaitiwa manyaradzo pasati parohwa guva achibva aendeswa kwamambo kunzi anofanira kuti atongwe nemhosva yekupisa guva pamutongo wacho ndopaita kuti chaidzoke nhasi ndoziva kuti makapakata ndine nyaya muri yeZimbabwe yemunhu akamhanya achibva pamba pake achienda kunodonhera paguva asi paakabva pamba pake aidzingirirwa nehama yake yakafa yakaonekwa nevanhu vese kuti ndinhengi uyu asi uyu paakatiza achidonhera pasi ndo paakafira zvachose asi kwairi kubva hama dzangu ndichakuzivisai nyaya iri mugweru sori gweru ndangoti tendererei mugweru mbijana mazuva ano vanenge vachida kukubatai mapedza chirongwa kuti vakupei nyaya nokutsvaga nhemba dzevabatsiri munobatika papi ichokwadi muri yeZimbabwe unenge achida kundibata asi mukoma kepe handirege kutaura nyaya yemwanasikana akati kuna mai guru mukadzi wanzvadzi yake mai guru ndoda kuti muite bhebhi rangu musikana wangu ndoda kuti muite musikana wangu zvandiri kutaura zviri kubva pasi pemwoyo wangu isikireti yedu sezvinoita vanhu kana vachinge vadanana asi iye musikana ari kukombisawo mai guru mukadzi wehanzvadzi yake chaibuda ndibude ndati ndoda kuti muite musikana wangu bhebhi rangu zvazoitwa tsvakurudzo zvakabuda muri yeZimbabwe ipapo ndinyengetedzei ndinazvo 10 on 1 station paka gweru chiri kuti kudini kuitika matima navasenyika ino nyaya ndoda kutaura panguva ino muri yeZimbabwe ndakamboitaura iri nyaya yakada kufanana naiyoyo asi ichitika mukati menzvimbo yegweru chinova chinhu chiri kuratidza kuti mugweru aripo here kuti munhu ane mushonga iwowo angave godobori kana muprofita akaona simba rekuti izvo pawanike mushonga uyu pane pamba muri yeZimbabwe iri mukati imba iyi iri mukati menzvimbo yekugweru but munhu ane nzvimbo yekugweru anoshandira muHarare asi ane imba kugweru pakaitika dambudziko pamba apa murume uyu akaita vana vanogona kuita 7 nemukadzi wake vana vandiri kutaura apa vemurume uyu
vese vakadzoka pamba, vakaroora nevakaroorwa, ende vese hakuchisina iko zvinozvi ane mukadzi wake kana kuti ane murume wake. Vasikana vakaenda vakaita mwana, vakaita vana, vakadzoka navo pamba. Vakomana vakaroora vakaita dzimba, vakaita vana, vakasiyana nevakadzi, ndokubva vadzoka pamba. Pamba apa pane vanhu vakawanda mhuri yeZimbabwe, asi dziri mhuri dzepamba ipapo chete pasina mutorwa. Inzwai mhuri yeZimbabwe yandoda kutaura pano, fambai neni ndibatisisei. Baba ava zvavakaita vanhu havadzoka pamba. Pane minana iri kuitika pamba. Pane wani mwanasikana akaroorwa akaenda kumurume achibva adzoka, achibva aenda pamba. Mwanasikana izvozvo mhuri yeZimbabwe, kana ndichitaura ndinoti murume mukadzi. Zvakangoitika ari pamba. Bereki vake vakapedzisira vakutoudzwa nana mbuya, mwanasikana akushedza nambuya kuti uyai muone zvandiri. Pamba apa vanhu kana vakarara dzimwe dzenguva vanomuka vari panze. Yeizvi zvinhu zvinoitika pamba izvi, right? Pamba apa kana ndisingakanganise, vakabika chikafu, vakangoita zuva rinosara chikafu chiri mupoto, vachizoona mupoto mangwana munomuka mune chimbuzi mupoto. Zvavakadya nezviro zvakanaka hongu, asi pakamwira chinosiyiwa mupoto chete, vachiti mangwana vanomuka mupoto mune chimbuzi. Uyezve vanhu vanorara vari pai, vanomuka vari pasi, right? Vane zuva rakashedzwa vamwe vanhu veukama vanga vari pamba. Vanhu vavakamuka mangwana makuseni, vanhu vese pasina kapfeka hembe, ende hembe. Uyezve pamba apa, imba iyi mukaitarisa, mudhuri wayo une makomba, godobori, n'anga. Ndokubva aenda nayo kugweru. Aenda kugweru, vanhu ava vakatizotoda kushandisa imba yakafanana nedining, yekuti ticharara tese mudining umu. Varume nevakadzi kusanganisira vaimbiri nevanokwenya magitari, vanokwenya mambira vaya, vachibva varara mumba umu. Mangwana makuseni mukoma KB, vanhu ava vakamuka zvakare timu ragodobori risina kupfeka, risina kana hembe. Apo varara vakapfeka. Zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndezvekuti pavabatsiri uyu gurupu rakaenda ranga rine madzimai maviri. Pamadzimai maviri, mudzimai 1 aitori nemwana wake mudiki kumusana ari kuyamwa. Pane chinhu chakazoitika chinorwadza ipapa. Mumba umu varume vese nevakadzi ava vakamuka zvakare vakashama vasina kupfeka. Hembe dzinenge dziri kupi? No, hembe hadzisi kuwanikwa zvachose. Zvamuchose vakatozotsvagirwa dzimwe hembe. Asi chakanetsa ndechekuti mwana womwe mukadzi anga ari mumba umu akamuka achirutsa kusvikira ashayikira pamba ipapa nematambudziko. Kukashedzwa mapurisa kuti vazotora mutumbi kusvikira mwana uyu aendeswako, vakaita zvavakaita. Mwana uyu mukoma KB kutaura kune kuti inyaya isati yapera, nokuti mwana uyu atorwa neve kumapurisa kuti mwana afira pai mumba, afira mumba, akabva aendeswa. Murume wepamba apa ndiye munhu akamira nyaya dzokuti mutumbi ubviswe pamba. Amai vemwana netimu rese rekuyarira ranga rakarara vari vanhu vachiita sekunonzi vanhu vasisazivi zvavari kuita. So matorero vakatiwa mutumbi wainzi izvo, kana vanhu vakuziva zvavari kuita vanokwanisa kuti pazozivikanwa kuti zvingaitwa sei. But pane uchenjeri hwaitwa nababa ava wokuti baba vanga vasisadi kuti vanhu vazive kuti vane vanhu vavakashedza pamba, asi pane zvavakuita vari mumba. Right, zvadaro mukoma KB. Baba vakaita 2 days vaine vanhu vamumba vasina kuzivisa vanhu kuti ndo zviri kuitika pano, asi zvichizivikanwa nefamily yepamba apa kuti ndo zvaitika. Vadaro mukoma KB ndigodobori kauyo ari kurwara ari mumba. Chinova chinhu chakaita kuti vati saka baba vakusevenza kwaunonda kuHarare vakapiwa mazuva ari 2 off vachinoita zvinhu zvavo kumba nagodobori wavo. Mazuva akabva 2 ese vanhu vari mumba vasati vaburitsa vanhu mumba, zvaita kuti baba vaitogona kudzokera kubasa vachisiya vanhu vari mumba. Asi zvaisaita chikonzero vanhu vacho vasiya vari mumba ndiye godobori wakati vazoya zopedza zvinhu apa ari kurwara vese nevanhu vake. Ndokubva afonera munhu akamupa godobori kubasa kuti iwe uyu munhu ndomuziva akambobatsira kumba kwedu zvakati nezvakati, zvikanzi shamari
anichazizo kuita munhu uya izvozvo ari mumba ari kungotenderera. Inzwai baba Pati nemhuri yeZimbabwe zvakaitika. Baba vakashedzwa nekomana wavo 3 vachizama kuda kubuditsa vanhu ava mumba kuti vavaendese panze. Vanhu ava vaiti vakabatwa kuda kubuditswa mumba, uchibva mudining kana kuti kune TV uko uchifamba masteps 1 2 3 4 ekuenda kudhoo sedining hombe vaifamba zvakanaka, asi vakasvika padhoo mukoma KB kuti vamubuditse panze vaita simba rekuti sekuti vari kuona chinhu chinotyisa chiri padhoo, vachiita simba rakawanda rikudzokera mumba zvisina basa kuti vakadzi. Simba ravaita vakasvika padhoo raivhundutsa. Baba vakwanisa kuvhara madhosi ndokubva fonera munhu uyayo akavapa godobori akati chamari unoziva here hama dzevanhu ava kunoku hazvina kumira mushe, vanhu voramba kubuda mumba plus varikuti vari kurwara vatokurirwa. Zvikanzi hakuna kumwe unoziva here, ndokubva vanzi endai kumapurisa. Kana nyaya yasvika apa vanhu ivavo vanogona kumuka vese vakafira mumba mako. Vanga vari vangani vanhu ava? Vanga varipo 7 nemwana 1 anove ndiye mwana akaita sei. Vakadzi 2 but pane 1 anga nemwana 1 anga achiri kuuya pazamu anova ndiye akafa. Endai munozivisa kumapurisa. Zvikanzi mapurisa ari kuzviziva, zvikanzi aiwa mungati mapurisa ari kuzviziva ndikuti pakave mapurisa yanga iri nyaya yekuti mafira mwana vakatora mutumbi wemunhu ende mimi makatoratidza kuti honai munhu uyu ari kurwara, tine zvatoda kuzama kutite. Vakatora madetails akakona ipamba ipapo but amai vanodiwa zvinhu zvakakwana. Baba vachibva ati toita sei. Zvikanzi regani mbotanga tsvaga umwe mubatsiri. Ndokubva tsvaga umwe mubatsiri. Mubatsiri achibva uya pamba akati baba paukama hwenyu ndiri kuona imimi muri matwins, but zvamuri matwins mese muri varume, umwe mutwini wenyu ari kupi? Zvikanzi akafa. Zvikanzi akafa. Sei muchiti akafa? Nokuti paakavigwa ndipaoni hana kuvigwa. Sei muchiti akafa? Zvikanzi akangoshayikwa akadisapia. Zvikanzi sei muchiti akafa? Ndikadana mumwe wenyu werudzi rwenyu panapa anoti munhu yakafa here kana kuti anodavira zvakaitika. Zvikanzi anogona kukuudzai kuti munhu zvakangomushayiwa. Zvikanzi sei muchiti akafa kana makamushayiwa? Zvikanzi nguva yaagara kwatiri kufamba kwese vamwe vari kuti akafa. Zvikanzi makamuvigira? Zvikanzi kwete. Zvikanzi zvikanzi right. Zvikanzi imimi hamuna rondedzero here kana zvamunoziva pamusoro pemwoyo wenyu akafa uye akadisapia? Zvikanzi kwete. Zvikanzi baba imimi mandichedza ndiko kusunungura ikapa, asi pavanoti kusungira pane zviri kuitika izvi honai nyaya ndiri kutanga kupiwa ndozviziva here izvi? Zvikanzi hamuzivi. Zvikanzi zvirimo kamugore renyaya yekutika panapa izvi. Mubatsiri paari kubvunza baba vepamba apa vanhu vaya vachiri kurwara varimo mumba imomo, ndozvauya arikuda kuzama kubatsira kuti vanhu ava vakwanise kubuda apa mbapa. Zvikanzi havabudi panapa zvinhu zvakasungwa izvi ende mukonzeresi wezvinhu zvese izvi ndimi baba imimi. But baba regai ndikuudzei, neniwo ndai kuzokusunungurai munofanira kuti musimbe imimi. Kana pasina kusimba chaipo hama yenyu yakamira iyi yakakumirira iyi iri kuti handiendi ndega kwawakati ndiende tofanira kuchengetesa. Mutwini uya ari kuti kwamakati ndiende tinofanira kuti tiende tese. Vana venyu vari kutambura vese hama yenyu iri kuti hauna chinhu chaunofanira kuita panyika chinobuda inokandiendesa kusingaite. Ndiwe hama yangu wandakaberekwa naye kubva muri budombo rimwe chete, baba 1 amai 1, but wakandiisireko wakandiisa. Saka vana venyu vari kudzoka panapa vese vakuwasha vanotorohwa kutopfapfadzwa nemunhu uyu achiti hamuna kodzero. Mukabvunza vakuwasha venyu nguva yanoende pabonde kuti vakutamba nevana venyu vane murume wavanoona fesi pakati, murume ndiye. But vanhu ivavoka mukavabvunza vari kuti ndimi, asi ninyaya kuti makafanira muri matwins ari kuonekwa mutwini wenyu. Ine mahere vanosvika ndimana chichokwadi. Taurai kwamakaendesa mutwini wenyu. Mutwini uyu angachinzi ari kupi nemubatsiri akadisapia akura sei? Atomboroora mukadzi. Mukadzi akatozosvika pakuendeswa kumba kwavo ninyaya kuti munhu akaenda asi kuita sei? Asi kudzoka. Yeti mukoma KB inzwe zvakaitika. Mwanakomana uyu vakabuda vaifamba vari vaviri vasingasiyane. Ndokuenda kune imwe pati, vaenda kune imwe pati, ndoko vasina kudzoka. Iye akati andisiya ndiri kupati. Akati achadzoka azoguma andifonera achiti honai koo yake achiti enda kumba. Tinosangana kupi? Tinosangana kumba. Kubva ipapo hazvina kuwanika. Zvinhu zvandiri kutaura zvakaitika 2011 asi zvakubuda manje. Zvikanzi right mukoma imimi musati matenga imba iri mugweru ishi makabva kutenga iri imba imi makatenga imba mukatenga imba mukazotenga stand. Matenga stand ndikubva mavaka mega. Baba akavaka stand ishi
Hamuna kutsvaga mabhiridha imimi. Zvese zvepasi. Kuisa mafoundation nezvimwe zvepasi makaita meka. Hamuna kushedza chero wana bhiridha. Apo une mari yokutenga seti. Anditi uda kuvaka wotadza kushedza mabhiridha. Makaita zvese mapedza kuisa zvepasi zvese izvi. Mabhiridha akazongosimudza. Ndizvo here zvikanzi wo zvii zvamaivhara. Maivharei. Zvikanzi imimi ndimakaponda hama yenyu. Maponda hama yenyu ndokubva maicherera pamakaona stand. Nguva yamakatenga mastand yese iyi hama yenyu makanga matoiponda. Maiziva pairi. Hama yenyu ndokubva maicherera. Zvamakabvisa ndobva manocherera pamakavaka ndomba makacherera. Ende padzimba dzese imba iri kuitika zvinhu izvi ndiyo iyi ende ndomba manga muchigara imimi. Ndiri kuitika zvinhu izvi. Achiudzwa murume uyu nemubatsiri kuti ndizvo zvamakaita akati kudini? Akabuda ziya mukoma KB. Handikwanisi kukubatsira uri wega. Chienda unotora hama dzako. Nokuti iyi hama yawakauraya iyi wongu mutwini wako but haisi hama yako wega. Yes. Vamwe unofanira kuti vazive kufamba nekutsvaga kwavari kuita kuti hama yakaenda kupi. Kana munhu akafira musango pachivanhu munotoziva kuti munofanira kuti muite sei. Vagare vaziva kuti no munhu watiri kutsvaga akafa. Ino anofanira kuti aitwe sei. Ndobva kwashedzwa hama mukoma KB. Pashedzwa hama dzichibva dzaudzwa. Zvikanzi iko ndinozvandoda kuti nditi. Munozviziva here kuti imimi hazvina kusiyana kuti titi imba inoyi ndo guva remutwini womurume. Nekuti akachererwa ari pasi apa. Zvaakacherera zviri pasi pemba. Saka zvakafanira kuti guva richi riri pano pasi. Zvokunzi vana vari kuitwa varume, vana vanomuka vakashamba, vana gori vati sei pano pana munhu akasimba pana pamutwini uyo ari kurwisa. Zvandakuda panapa ndezvekuti baba imimi pupuraiko hama dzenyu, asi kupupura kwenyu ndiko kusimba kwenyu. Asi hatina kuzviitira pano. Takuchibuda muno mumba tonozviitira kusango. Kuti mudzoke muchipinda muno mumba. Asi kupupura kwenyu ndo kuzvichendura kwenyu, kusunungura kwenyu kumunhu oyo. Kana zvichimutsamwisa tichiona zvamuchaita ipapa. Baba pati vanhu veukama vakaungana vari musango vakagara. Ndo kunzi veukama aripo here anofungidzira kuti nemunhu uyu ane mashoko akambotaurawo ekungotukana kuti sei. Kana uchimbozeni makambojana futseke. Kana mune zvamakamboitirana ndiri kukumbira wese anoziva kuti ane chaakamboitirana nemunhu uyu ngaapupure kusvika murume uyu azopedzisira kupupura. Hamuna mhosva vamwe vese ende hamuzviziva. Ari kuziva nyaya yekufa kwemunhu uyu ndeuyu. Asi zvaunoziva iwewo ingopupura. Timbokuchenesai tione zvichaitika pamurume uyu. Vanhu vakati ainini takambonetsana heni nyaya yedhora rangu chiwati zviya zvekuti senge kutamba kuti inyaya dzanga dzisina basa vachibva vapedza vese. Amai vacho vakatombomuti ndakatombomuti iwewe kuchikoro unofanira kuti umbomira kuenda. Chikonzero tikakupa mari ikunotenga nyangu mabhuku echikoro chenje chauye nayo. Ndikabompashia zvekuti ndanda kumbomunyima mari. So vanhu vaitaura zvavaifuka kumashure zvavakamboita nemwana uyu. Mwana ari kutaura mushakabvu here kuti mushakabvu. Okay. Saka vapupura vapedza zvikanzi taura iwo. Ndobva takataura nhoroondo dzake dzese takaenda kwakati tikaita zvakati ine inini ndakazviwa ndokubva atozopupura nerimwe zita remunhu waakaronga naye kuti angamubatsira sei kuuraya. Ende munhu uyu haana kumubatsira kuponda, akamubatsira kuti aite munhu wechi3 zvokuti pose pavanenge vari vanenge vakasununguka vachitiri vanhu vakakwana. Ende munhu iyeye haana kubata munhu, haana kuuraya munhu, asi anoziva zvakaitika but akanyarara. Munhu iye akataurwa ipapo kuti nhengi anoziva zvakati. Saka inini ndiri kuti nhengi ndakaukanganisira. Kana uchindiregerera uchandiregerera ipo pano. Asi kana usingandiregerera handizida kuti ndiite sei. Mukoma KB vanhu vari musango imomo makangoti zimoto vanhu vakarara pasi. Ndo kusvika murume uyu achita senge ari kubhabhadzirwa kumusana. Nguva yakachiuka munhu aimubhabhadzira kumusana zvakaonekwa nemunhu wese akanga aripopo ndokuwanika mutwini wake wamira bese. Murume ndio pakavhunika kutaka kumhanya achidzokera kumba achisiya vanhu apa. Time yakadzingirirwa achitoonekwa kuti munhu ari kuita sei ari kudzingirirwa. Apa vanhu vakapinda musangomo zuva risati rabuda. Zvakazoitika kwatoedza zuva rabuda vari musango ndokutaka kumhanya achienda kumba vakadzingira vari kusvika nomubatsire no musatevera siya zvakadaro. Kumba ikoko kune vanhu varipo. Achinosvika kumba mukoma KB akasvika zvakaonekwa nevanhu vatatu kuti vanhu vari kudzingirirana kumatwinzi ese ari 1 ku1 twini zvarakafa 1 ndobva asvika achidonha. Paakadonha ipapo vanhu vakasiya munhu akadaro chikonzero vanhu vakaona zvinhu izvi vakabva vatizwa zvavanhu. Vachinosvika pamba vakangoona munhu akarara pavheranda akatodonha. Kunodai so munhu akatofa kudhara. Ndobva atorwa mukoma KB ndobva aendeswa kupostmortem. Postmortem ikanzi hana yake akarohwa nehana. Ndozvatorwa nepostmortem akarohwa nehana. So nyaya yazoitika kumashure manje
zvikandizo zvirikuda kuitika panapa ndezvekuti imba iyi handingakunyeberai. Imba iyi musamboite mwoyo wakaipa wokutengesera munhu kana kuita sei. No, apagarika. Parikutodiwa basa rekupatsanura murume wekuti amubvise pano, veukama motenderana okumbirwa mufunzwa. Baba avo vasati vafa vari kuti vakaurayirei mutwini wavo. Vakatomboita manager, and even pabasa pavariko zvinozi havachisiri manager. Munhu akabviswa paanga ari manager akatanga kutanga basa riri pasi, and akatoudzwa kunzi izvezvo pabasa ako kubva zvatanga kuita vana vako izvi, kunyange iwo kumabasa nezviro zvako zviri kudzikira. Waitombori manager but usiri manager, and zvinorwadza kuti pakamari yangu uchisenza uri manager wozotungamirirwa nemwe munhu iwo ukamboita manager. Zvikanzi maifana kutanga kutarisa izvozvo kuti chichi munin'ina wenyu ndiye kutosvike mumachite, and mangachifana kusvika pakutodzinga pabasa nenzira yekutosungwa muchinzi maba. Hey, mhepo dzisimudzwa nemun'ina mutwini wenyu. Ko vabatsiri vaya vanga vari mumba vakazoita sei? Vabatsiri vakazobudiswa mukoma Kebbi, but ndoda kutaura nyaya mukoma Kebbi. Vabatsiri vari kurwara. Vabatsiri vakanzi nemubatsiri uyu ndoda kuenda nawo kumba kwangu ndivabatsire, but vanoda time kuti vapore. Vanoda time kuti vapore. Makanonoka kuti vanhu vaite 2 days vari mumba umu. Mweya wavashandisa mumba umu wanga uri mweya womufi, ende vakadhura kukurirwa nemunhu uyu nokuti mufi akafagara ari mumba. Aiti imimi kunze kwekuti mubatsire kuti munhu uyu akauraya mhepo yakaisa pasi apa, munoda kuti mubatsire imimi. Saka anga kudzosera, aitodzosera kwavari, aitovatora sevanhu vakatoipa 2 days vakaita mumba umu, vaitobikwa nemhepo yarimo. But kupora vanopora patoda mwe. Sakutaura kuti kwatiri kuita vakaendeswa kupi, but nyaya iripo ndeyekuti pane vari kutsvaga hama dzavo dziri pagrupu revamwe vanobatsira, vamwe vacho hama dzavo asati dzadziziva kuti chii chakaitika. So vanhu vabatsiri ava vanga vachirwara vari mumba kusvikira vazobatsirwa nemumwe mubatsiri vari kupi? Vari muno muHarare. Vakazobuda muno muHarare, vari kwavari kubatsirwa nokuda kwehama dzakatosara idzi. Ndidzakati inini mazobatsira iko zvinozwa chitaurai kavana one vanhu vakarwarira pano kana kuti wafira panapa ndimwe ngozi yatotoita. Saka vanhu vari papa vakaona hama iko zvinozwa, iye anove ndiye mubatsiri mukuru, ndiye akaona hama chikonzero, munhu akapa ava kuti shamari uri netsika nekumba kwako kune munhu wandoziva anobatsira kaya, ndiye ane hama dzimwe dzakambosvika ipapo. But uyu anga ariye mukuru wavabatsiri. Ko vanhu vaishanda navo, vanhu vaisangana kubasa, dzimwe hama dzavo dzisikana kuti vanobva kupi, havasati vazikana, vanosangana vachiridzana mbira nokuimbirana. Vamwe vacho havasati vazikana hama dzavo kuti vazive kuti hama dzavo dziri kupi. Ko mwana akafira mumba muya akaiswa kumushari mukoma Kebbi asati atorwa, mutumbi wasati watorwa, amai vake vari kutorwarawo zvakare, vari kumba kwebatsiri. Hama dzisi kuziva even murume baba vemwana uyu, madzimai amaviri ese aimbira uko vanga vasina varume. Ko iwo mutwini uyu wokuzofa mushure mekumhanyiswa nemumwe mutwini akafa kudhara akavigwa here? Akavigwa. Postmortem ndiyo yakataura kuti kwanzizo akarohwa nechi akarohwa nana, but mwana akatanga kufa asati avigwa. Anoda vanhu vanofambira pakaipa igweru Pakadzika simudza mpata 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 ndirove pakadzika ya fofo ya fofo ire telefoni tuwe ire telefoni tuwe mawudzai reporting to the angel reporting to the angel gogompofu baba ire telefoni tuwe masibaba simba chiremba takomanda ire telefoni tuwe Piorota. What Almighty is buying for the pit and the pro. Afana to sipekisha mtura imam. Jumanda wakati weba kemeni cash. See piti to Horomite. Then you rush with pin for. Waka chwemba. See piti. Horomite. Then you rush. Aki oroshi. Hairi. Po. Ringiti.
tsudzurani chinango icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri kukumbira mukoma kepoto ndongoro vadhunge mutumwe mo 3 minutes dzinokwana kwesa kwana 2 kana 3 dziri mukati mekufamba dzingosvika kwamuri kwa muri yeZimbabwe paka muri yeZimbabwe Harare Glenview 1 icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matimana waseka ino nyaya ndoda kutaura pana pa muri yeZimbabwe inyaya iri kuitika mukati meguta reHarare kana ndichiti mukati meguta reHarare ndiri kutaura ku Glenview 1 nyaya ndiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe ndeyekuti izvo kune murandakadzi anogara nemurume wake ndokubva vagara zvavo vari mukati mekugara kudaro vane vana vadiki vanokwana kuita 2 ari matwins zvaari matwins mukadzi anoenda kubasa murume anoenda kubasa asi basa remukadzi rinenge riri pamusoro mbijira kudarika basa ramudhara nyoroshi inzwai murandakadzi akataiwozve ndio basa remarizve rikaritsvage musikana kubasa musikana achibva auya musikana auya mukoma KB murume anova ndiwo baba vanoshandirwa nemusikana waine mukadzi wavo pese pavanobva kubasa vakaguma vakuya neshamwari yavo vachiuya neshamwari yavo kudaro vakabva vazomire kuzvinonzi kuya neshamwari but pane akazoona kuti nguva inoenda baba mai kubasa murume achienda kubasa baba unozodzoka pamba baba vaidzokera musikana webasa vachitopinda muimba yemukati vachiita zvinhu zvavo Denioroshi will be for Jumanda wakachiwepa vamwe vakataiwazve maona kuti vana vahachiseriwo vana vari pamba vadiki havagoni kutaura chiuno ndokubva vatipira amai vane basa ravanosevenza vari mukati meguta reHarare zvakare baba vari mukati meguta reHarare but mashoko paakambotaurwa akambobvunzwa neumwe munhu asiri pamba ari bhururu wamai ava akangobvunza akazvimiririra ende haana kumboudza mukadzi kuti shamwari ndiramubvunza murume akangoti baba imimi andione zvakanaka zvikanzi aiwa andimunomboona ndichiuya pamba ndira shamwari wangu ndiye aritoda munhu ende kana zvaari kumuda kudaro haasati atomumudza kana shoko racho asi ari kungoda paakasvika kumba achiona munhu mukadzi akabva adzoka kumba haya taxi mukoma KB ndobva asvikira pamba ndokunovhura door wanike gumi rakadya 2 herere chakachaya so murandakadzi musikana akanga abvisa hembe yake mukati akaisa pasaidi mukadzi paakasvika akangoti zvandaiudzwa ndizvo ndobva atura chipfeko chemusikana uyu ndobva atura achibvaisa mupepa bheki vanhu vakatosvika kana kumuka vakaramba vanga vari ipapo ndobva vapinda vachibata ndobva vatora pepa bheki ndobva vaisa mupepa bheki ndobva vaenda patepi ndobva vageza maoko ndobva vatora ndobva vapinda mutaxi ndobva vadzokera ndobva vaenda kuchikoro vaenda kwavakaenda mukoma KB mangwana vachidzoka musikana vakamuona asipo pamba asi musikana achibva azodzoka akati ndadzoka kuti ndikabva pana punozoti ndaba ndadzoka ndichikudzei kuti nokuda kwezvamaona regai ndiite sei yangu regai ndiende asi ndanga ndichikumbirawo kuti hembe yangu yamakatora mundipe zvikanzi handirambotora hembe yako so nhasi kuzuva ranhasi kuseni kwanhasi musikana uyu adzoka nehama dzake vachigara pasi nemurume uyu nemukadzi wake murume akabvunzwa ndipo pandazosheedzwawo pazuva rasi mukoma KB zvichiitika izvo ndanga ndiinavo vachibvunzana ndizvo iro kuti musikana ndozvakaita ichokwadi ndozvakaita ko zvaari kutaura zvekuti makatora hembe yake mukati pandakadzi akati kwete mubvunzei kuti ndakavasiya varimo ndakavaona varimo ndikavasiya varimo handina chandakabata cheri vanhu ndakurwisana navo ichi ndicho handirambotora ichi so veukama vari kuti musikana atobva ati iye inini panapa handikwanisi kubva kana ndisina hembe yangu varida kuita sei ndinogona kugadzirwa ndikaita sei ndikambesvikanzira amai kana muchikwanisa kuenda kumapurisa ndikuda witness inogona kuti ndakatora so murume ndezikwanisa kutaura naye ama baba mwana uyu ichokwadi rezvikanzi ichokwadi ndakabatwa zviri pachena uyu mukadzi wenyu kureva kuti igirlfriend yenyu imba iri panapa ndeyenyu mwana uyu akaenda kumapurisa akanoripota kuti amai vakatora chipfeko changu chemukati uyu mumba manga mune vanhu 3 amai vakatora imimi baba nemwanasikana mushandi wenyu anove mukadzi wenyu wepiri kana kuti girlfriend witness yemwanasikana uyu ndimi baba imimi mwanasikana yakataura akati witness yangu handi baba hawa muchaita sei muchati kudii baba wana kundidavira zvandamiriraiko zvinozvi ndezvekuti ndamirira kuti ndinzwe kuti kamba yenzvimbo yandaenda itika nyaya iyi iGlenview pamakomva Glenview police station ndamirira kuti ndinzwe kuti kukamba uko ndokunana penjenika yes ndokunana manyawika uko ndamirira kuti ndinzwe kuti vasvika here kana vasvika musikana anga achitarisira kuenda kunoripota kumapurisa kana panapa handibve abva ati pane mari yangu yakati murume achibva ati mai mwana ipai mari zvikanzi mukadzi no apiwe nini inini yangu yanga iri basa
ipai mukadzi wenyu mari. Baba vabvati kuti vachirega kuwapa zvakare musikana vabvati mberi kwehama dzamari yange yasara mari. Mukoma KB kana wapakati penyaya idzi iya yakatorwa nakapfupi yokunzi imbwa iri mukombi. Ndozvakuti baba vabudisa mari pamusikana. So zvandamirira kunzwa ndezvekuti aende here kumapurisa kana kuti pane zvizosara zvikabuda here. Dai uriwa mhuri yeZimbabwe akatadza pazvinhu zvese zvindiani murume here musikana webasa here ko amai pavakabata vanhu ava kutora chipfeko ndizvo here. Amai vari kuramba kuti havana kutora vari kuti kwete. Right. Iglenview 1. Chudzurai chimwe chipfupi tipinde muchitoro titenge. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba zvakaitika paka Epworth. Muri yeZimbabwe pane nyaya yakaitika kuEpworth. Kune vari kuona rimwe vhidhiyo riri kutenderera riine murume akarara akafuka blanketi. Murume uyu vakabva mukati menzvimbo yekumabvuku semashoko avo. Vari mukati mekufamba vakatakura zvinhu zvavairatidza usiku kuti vaba. Zvakafanana neTV, masola, magas tank. Right, vachibva vasvika mukati menzvimbo yekuEpworth. Vasvika mukati menzvimbo yekuEpworth kune vanhu ndokwavanofungidza kuti ndoko vanogara. Vanoti ivo vanga varipo 3 kudaro vasangana nevamwe vanhu zvakare usiku vavari kufungidza zvakare kuti imbavha. One akabva atemwa nechinhu chaasingazivi. Ndingangoti chitsiko kwachinotsika pane falcam yegumbo kubva panotsika takuenda kumupimbira. Parinokoma kuti ukatsika gumbo rinokomba makudai anditika ipapo ndo pakarohwa munhu. Chinhu chinoratidza kuti rinenge bhemba nokuti chakarova chichibva chagura chasara inyama chete isina kuzodambuka rakadambura nemukati. Murume ndokusara ipapo. Mamwe mashoko anoti iwo pakabva ipapa vamwe vakamusiya akarara ipapo ndokuenda padhuze about 10 to 12 meters pavakaenda kunobata dhoo zvakare vachida kunoba. Muridzi wema achibva anzwa kuti pane zviri kuitika pamadhozi angu. Pavakabuda vanhu havana kuzokwanisa kudzokera kunoona murume uyu asara akarara nezvinhu izvo. Vakabva vana vatachi ndokutiza ndokusiya murume uyu akarara aine zvinhu izvozvo masola, gas tank, TV neblanketi nezvimwe aripo ipapo. Vanhu ndipo vazoona munhu uyu mukoma KB munhu akakuwara. Akakuwara aripo. So kuti vazoti munhu akakuwara nei akatemwa nei hapana murume uyu angoripo ipapo. Patori nevhidhiyo rinotaridza asi mapurisa vakazouya vakatora munhu oyo. So kumapurisa ndokuchaiswa nyaya yekuti anga anani zvinhu zvavakastora kupi vakasviba kupi. Ane mamwe mashoko aari kutaura ekuti umwe munhu vanga varipo 3 but pa3 vanhu ava umwe muzukuru wake anove angane girlfriend iri kumabvuku. Girlfriend isaka muzukuru uyu ndiye anga achiziva information yese kuti girlfriend yake iri kumabvuku nhasi haiko kumba kunova ndoka vakaenda kunoba. Vakanoba ikoko kwaari kuziva kuti girlfriend yangu nhasi haiko saka ndikanditungamire. Ndo mamwe mashoko asi zviri siyati zviri mudariro ndezvakuti munhu akarohwa gumbo. Ko akarohwa nani gumbo? Ipapo kwandizo takasangana nevamwe vanhu murima vatiri kufungidza kuti ndevamwe matsotsi zvakasangana zvikara. Madzibaba bhora mberi muri seiko vapenyeri madzibaba bhora mberi mukagara muri musilingi mukagara muri muchibage anobatsira vanhu ndiani? Asi kuoneka budai pachena mubatsire vanhu. Kumapurisa ari kuEpworth ndiani zviya? Kuna Constable Gwena naStole variko kukwekwe. Mukoma KB vanenge vakabata zvinhu izvi vachimhanya nazvo. Ichokwadi handizivi kuti vachachifambisa sei vana Gwena. Hei baba Isabel mataura kuti madhamu vakazoudza murume kuti iwewe bhadhara girlfriend yako. Murume akabvisa mari pakabudiswa 70 US. Ndofunga paibhadharwa musikana uyu aiti akapiwa mari yange isinganyatsobudiswa nokuti musikana uyu angangori ne 3 months achisevenza. Saka pamari dzaibhadharwa kune dzimwe mari dzaisara dzisinga asati apedzerwa. Saka mari yainzi kune chikwirire changu chamuinacho murume akabudisa $70. Saka ndisuza kuti ipei yanga sadapiwa here kana kuti yaiwedzerwa. So dazobatwa nanonzi Nyasha Gwena. So kanzina Nyasha Gwena kudanana nembavha gara wagadzirisa usati waita loss. Nokuti ndo mabasa achona uyezve amai kuGlenview vari kunzi Nyasha Gwena makakanganisa nokuti girlfriend yakadiwa sikudiwa kwenyu dai makatora chipfeko chemurume wenyu. Ipapo pakaipa Besabel wantu ari kubvunza namba zakugweru za muntu anathandiza ka kugweru. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyegwero ndi 0781 150 770 0781 150 770 demanjo ndi 0713 072
358 0713 072 358 0781 150 770 0781 150 770 name yacho inoti 0713 072 358 0713 072 358 ndofunga kuti ndizo namba zacho. Vanoda kundibata unondibata pa namba isina chipomerwa. Ndati namba iyi namba isinganyadzisi. Iyi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzangu. Asi pa namba idzi musadzibipa, musafona ne private number. Andikwanisi kuzofona bank account toro zvimwe zvandoda kubvunza chikonzero panenge pasina namba. Uyezve garai matora bopo nebepa kana pane zvamuda kubvunza pa phone yangu mobva manyora. Uyezve musanyora pa phone yatiri kushandisa inokuvadza nzeve. Uyezve ndikazotaka kukata inini zvese zvamanyora zvinobuda zvichienda nokuti makafona makanyora pa namba yatiri